Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chakamiri. Pane ndikukumbira mutsuri vazukuru venyu vari kubirwa mari magwati avanofanira kunge vachitumira kuti vapinde mumatare nekuti pane vari kutora chiso chenyu voshandisa mushina ndingati chiko voshandisa zvechizvino zvinezvi voti ndini Shumba tumira mari apo pachivhitivhiti. Ipapo muzukuru ndakazvinzwa munoziva kuti ndizive nyaya ini ndanga ndisingayizivi asi ndine vazukuru vazhinji havasi vese vasingandidi kune vanondidawo chero watsva chiri vekare sekuru ndizvo zviri kuitika kuno ko zviri kufamba sei munhu iwe unenge uchiziva kuti Robert ariko zvingwiro zvake unazvo zvingwiro zvepadare unazvo iwo obva waimba nemufananidzo wavaona uko obva watumira bhati rako ikoko watumira bhati rako ikoko wakuchishupa kuti uye uzobatsirwa neni vazukuru pepukai nyika ine mbavha nyika ine vavengi unoti uri kubatsirwa neni asi handisini ndiri kukubatsira nekuti magumo azvo hakuna kubatsirwa kungotorerwa pfuma iyoyo yaenda iyi hakuna chauchabatsirikana nacho unzi aiwa ndini sekuru Shumba ini izvo handisiri neni ndiri murimi hana chandiri kuziva kuti watumira munhu makwatini vazukuru nemi munatsuurika kwazinorohwa matumbu ndokwazinomhanyira zvimbiro zvinenge zviri pachivhitivhiti kunye pakudii ndizvozvo hanzi zvinenge zviripo zviro maindifundisa razoka ini zvinenge zviripo zvimbiro izvozvo kana Robert chaiye anenge aripo zviri nani kumubvunza kana waona kuti musoro wangu wavhiringika zviri nani kubvunza kuti nhaiwe vanhu ava ndovadini ndovaona papi ndodii unopiwa zano zvino imi muri kuenda kumbavha muchisvika muchibirwa mapedza kubirwa maakutanga kushupa ini ina handisi ndenda kubira iyi ina handiite matare ekubira vanhu ndinoita matare epasi chigare nekudzidzisa vana vepasi chigare nekurapa vana vepasi chigare ndozvandinoita asi vana musanyanya kutsinzwinya maziso zvokuti unosvika mukubirwa watiraenda waakutanga kuti bhokaipo newewo kwaunenge wabirwa ikoko uchatangawo kuti venga tese masvikiro ese kuti vanhu ava dzese imbavha nokuti hauchaziviwo kuimba naye nekuda kwechikonzero chako kuti ndiwe unenge watadza kuisa meso ako pavakaringa kuti ndiri kuda apa kuti ndibatsirwa apa waisa meso ako iwayo waakusvikonzi kune zvimbiro zvakati pano hakuna chimwe chimbiro chinonzi kwai chinonzi chazochinja chachanhingi munobirwa vazukuru mungaita zvokutamba iko zvino ndine dambudziko pano pamusha pana yenyaya vanhu vari kutora mufananidzo wechiso chehomwe yandikeri ungotora inini basi vakusvika vakuisa kwakunzi ndini ndakupomerwa mhosva yanei ndisina kupara handipari mhosva dzakadaro bai kana zuva rimwe chete inini munhu ukanga watumira bhati rako ndinokubatsira ende tanga waziva kuti ndini here wauri kutaura naye usati watumira bhati rako ndani kuti mbavha dzawandisa mbavha dzanyanya kana kutobvunza Robert chai anokutauri aenda abatsirikana nepapa unobatsirwa zvitori nani kana vakasatobvunza chero kuno zvitori nani kana vakatobvunza kana Robert chai anovaudza zvitori nani pane vana vari kuita zvinhu zvisina basa vari kubirwa vazukuru vakuru vanotaura shume yekuti kwazinorohwa matumbu ndokwazinodii kwazinomhanyira chionai zvinozoitwa ikoko matozviokauka kuti uchaziva kuti chinyi nechinyi chakuitwa ikoko hakuna uchabatsirwa here hauna asi pfuma yatotogwa muhombodo dzako mhuri yako yosara ichifa nenzara iwe uchitowaenda kunobatsirwa zvakaoma zvimwe hazvo zvinogumburisasa unogona kugumbuka nazvo izvozvi unotsamuka zvereka
matsosa akazviziva kuti ava vanhu havanoita basa rakanaka izvozvo vakutora mukana iwoyo kuti haiwa chiregai kuti tisu sekuru Shumba yakwana iwo vazukuru vacho ngavatange wabvunzapo wotanga waonawo mufananidzo kuti ndiwo here woridzawo chingwiro kuti vachitarisawo kuti ndiye here munhu uyu izvo zvingwiro zvacho ndizvo here haiwa nangotanga ngotumira kwati basi kwakuzondinetsairi kuti ndikuitire matare kupusa kapo chaivo tsvaka ruzhaka nyene ndakuitire ini ndiwonenge watanga pamuru. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.